patichazosvika tapedza mabasa taakuda watiri kuda zvimwe mazita iwayo they will also be included. Saka haikona kuda kuti mhanyisa tiri kutaura zvatisiri kuda izvezvi, what we don't want. That's our focus point. Hatidi mvura yakasviba, hatidi kuishaya mvura yacho, hatidi kushaya magetsi, hatidi kushaya mabasa. Mamukasei bagobridge, nhasi isande, vatendi vamwe vanoenda kuchechi, vamwe vakaendawo nezuro musi weSaturday. Zvichingoenda zvakadaro, zvakakosha izvozvo. Zvinobatsira kuti minamato yenyu inoita kuti nyika ifambe zvakanaka. Yoitawo kuti revolution ienderere kumberi, mhuri yeZimbabwe yakachengeteka. Well, tine mifungo yakasiyana siyana pamusaka pekuti nyika yedu inofanirwa kuenda kumberi sei. Asi chakakosha ndechekuti kuti tiende kumberi panoda vehicle yekupinda yatinopinda tese inotitsvitsa kudestination. Kana tasvika padestination, then tochiita basa rekuaka nyika. Hauaki nyika usiri padestination. Revolution ine macommanders akatikoshera anoincluda wana General Chiwenga. Saka ipapo mazita iwayo ticharamba tichimataura, mazita ana Commander Geza ticharamba achivataura. Revolution is a small thing the way you see it. Wamunoona wachiuya pamberi wachitaura ma-receptionist. Kuma office kwakatakura kurema. Saka pabatisisei ipapo. Wezvematongerwo enyika tinofarira kuti vazhinji tiri kubatirana basa kuti tiende kumberi in this revolution purpose. Then opposition tinoona kune vamwe wasina kunzwisisa kwakanyanya kwepolitics watingati vanaduka munhu. Aiwaka, hamusirimi munotaura kuti Zimbabwe inoenda kumberi sei. Imimi chenyu kuregister kuvhota movhotera leadership yamunenge mapiwa. Asi haisiriyo Zimbabwe yati kuda kuenda nayo kumberi. Isu hatichaiti futi mitsika yekuti vanhu vanovhotera leadership yawapiwa. Leadership must originate from the people. Hakuna leadership ichazoteerwazve kana kuti ichatungamira Zimbabwe isina kubva from the grassroots support. Grassroots support is not built on division politics. Grassroots support inotoda kubvumirwana kubva kuruling nekuopposition kuti ava vanenge vanoita tikavapa mukana wekutungamira Zimbabwe. Ukasumuka uri kudivi rimwe, kustate house kure, hakusvikiki semafungira munozviita imimi. Vanhu ndo vanotaura kuti no, tiri kufungidzira kuti uyu neuyu neuyu. Saka idzo politics dzamunotaura idzo aiwa it's fine, dzinokupai ma-MP nemakansela ojoina zvigananda kutibira. That's why muchiona wana Harare City Council have been led by the best brains in the country. Hatingati the best of the best, ma-graduates, ma-chii and everybody, but nothing moved
izvezvi it's a mess in the city. Reason being, chinhu chinofanirwa kubva pasi kuwanhu. Why ZANU PF ichikutambudzai kubvisa wekuopposition? ZANU PF is a political party nguva yemaelection chete, asi it's a revolutionary party by definition and by existence. Ine nhoroondo yekuti it was built nemasi yaiva dedicated and sacrifice. Haina kuakwa nevanhu vasina kusimba. Vanhu vakaenda kuhondo ZANU isipo. Vanhu vakaenda kuhondo to make sure kuti they get their country. Wawana nyika yavo, havasiri vana Mugabe vakatotanga kuita macaretaker prime minister president weZimbabwe. Wafundisi wemachechi vana Muzorewa ndo vakatanga kubata basa. We have a lot wana Kenan Banana. Poendwa kusarudzo, vana Mugabe vozosarudzwa nevanhu kuti uyu ndiye watoda kuti atitungamirire. Vaiwe maticha kunana Ghana, asi revolution yabata basa yapedza. Pakugowana masi yakagara pasi ikati ngatitsigirei Mugabe. He stood with the country. But well, panozoitawo macriminal elements anodirecta nyika kusiriko, because nyika haitongwi nemunhu umwe. Nyika inotongwa nesystem. Iwe bata wapa, iwe bata apa, iwe bata apa, iwe bata apa. Kana wapiwa basa rekushandira masi, chiri batawo nemazvo. Then kune vamwe vasina kubata basa iri nemazvo. Asi tine mamwe mazita ewakabata basa rakanaka. Wana Zobho, wana Muzenda, wana Makoni, nevamwe wakaita basa rekuwaka nyika yeZimbabwe. Vamwe vaisabata zvakanaka ndo vakazotena into bootlicking politics. Wapinda mubootlicking politics, they started protecting their territory. Wachiita sevanoda Mugabe. Watadza kuita basa ravanopiwa kunzi endai unobata ministry iyi, enda unobata ministry iyi, nyika ifambe. Zvinhu zvaramba kufamba, masi yati ngatichinje hurumende. There was no reason yekuti vadzoke kunoudza Mugabe kuti vanhu havachatididei. Iye Mugabe ari kuisa enough resources kuti nyika ifambe. In that process ndo pavakatanga kuva barbaric and try to make sure kuti vanowina election nezvikopo neukopokopo, because they didn't have an explanation to the appointing authority. Ndo vana Mnangagwa. That's why they killed a lot of people, because they failed to deliver and they had no explanation yekuudza Mugabe kuti nyika haisi kufamba sei. Tikaenda kwedu kuManicaland uko, if you check my roads, kune inonzi Jombe Road inobva from Christmas Pass to down Wonde Valley. That one was allocated a budget yekuti road iyo iitwe tara under the leadership yana Opa Muchinguri. Vakaisa zvigamba, I think road tara yakaiswa ipapo is less than 3 kilometers. And the rest of the funds were squandered. And in the mind of Mugabe anenge achiudzwa kuti takarakasha road yakafamba zvakanaka. Maphotos akaenda nde 3 kilometers idzodzo. Ochiti ndinodawo kuuya kuHonde Valley ndinoona vana Samanyika.
zvaisaita kuti wabvumidze Mugabe kuti afambe by road, paitoitwa make sure kuti abhururuka, so that they didn't wanted him to see kuti mari yeroad yakadyiwa. That's why muchiona even naizvezvi pane masi isingakwanisi kubva pana Mugabe nenhau yekuti ino understanda kuti that man was put after a revolution. Akaiswa nemaZimbabweans, haana kuiswa nevanhu vemapato, vemapolitical party. The same applies to this revolution yatiri kufamba nayo. Haina mutungamiriri ari kuiswa nepolitical party, no. Mutungamiriri achatitungamirira achaiswa neone. Asi tiri pakufamba revolution, you need soldier rinosvika kure, those are the commanders. Panguva yechimurenga, we had other commanders to talk about, and one of the commanders wandirofarira kwazvo ndiRex Nhongo. Wakaenda kuhondo vanopupura kuti muchinda iyeye he was a commander aiita kuti battle rifambe zvakanaka. Kana zvinhu zvaoma, vanhu vaizomutenderedza vachiziva kuti tikafamba nesoja iri tinosvika kwatinenge tichida kusvika. That was Rex Nhongo, anozivikanwa nekunzi Solomon Mujuru. Masoja aizoti kana aona kuti soja redu raakuneta, waizova nemuimbi waizoti, aiwa mukoma Nhongo, berekai sabhu tiende, chauya chauya. Achikomanda mabattalions kusunungura Zimbabwe, a lot of people passed on. Ndosaka muchiona kuti Zimbabwe tinoenda makore nemakore kunocheka mass graves kuna Nachimoyo. Chinhoi Petro kwakafiwa. Makomrades mazhinji akasungwa. Kwemakore vakagara mujeri just because there was the Smith regime. Smith was the enemy. Now Mnangagwa is the enemy. That's why ari kusunga vamwe vari kusungwa. So we don't have illusions of the consequences faced panyaya yezis revolution. Ndakatumira vanhu kujeri tikati, endai make sure maona munhu wese kuchikurubi uku, motipa feedback kuti macomrades akagara sei. Feedback takaona kuti macomrades they are in high morale and they understand kuti why vari kurimandi ikoko. Ndikati pana ari kucomplaina here, tikanzi hapana. They feel at home because they understand the destination, kuti Zimbabwe iuye nzira kuumambo haisi nyore. Saka tozonzwanza Ningi is suffering in jail, Ningi. Whoever akajoin a struggle understand why ari mu struggle. We received 0 complaints. Saka zvese zvamungada kunzwa about Ningi azostruggle ari kujeri, hapana. Macomrades ariko kujeri ikoko, they understand why they are there. We-correctional services ikoko, we-prisons, they understand why they have those comrades. Hawana ungopinda basa iroro chete, they were well trained. They understand nzira dzemasoja.
musanetse vasungwa vamunenge mabata. So problem yedu haisi kumajeri, problem yedu iri kumakotsi. Ndo kune vanhu vari kuabuse the constitution of the country and the human rights of the people. We don't have tangible reasons why those comrades are not given bail. We have a crisis. Saka dzimwe nyaya dzamunotiudza idzo hatiteereri idzo. Macomrades ari kumajeri, they are solid. They understand why they are there. Tisu takavakokorodza kuti uyai tibatane tiunze Zimbabwe itsva. Vakadaira vakauya vakavapo. So we don't have illusions about macomrades edu atiinawo. We never lost contact of them. Takaisa ziso pamuroi. We are well informed. More than zvamukafungidzira. Vana ivavo vakachengetwa nerevolution. So we know vanhu vefazi basa ravo kuti vanenge vachitumira mashoko akasiyana siyana, so that we say a lot about what is happening. Hatichadi kutaura. We don't want. Hatichadi. Tiri kufamba and revolution iri kuenda kumberi. And hatina vatinotya. Command iri very solid. Macomrades, revolution iyi ndo ichakusunungurai, ndo ichakuchengetedzai. Vaisara vasina kuenda kuhondo vaifungidzira kuti kodai macomrades angoita withdraw, tangotongwa hedu naSmith, but tiita make sure kuti munyika futi hadzisi kurira, because vanga vasina understanding of the bigger picture of a new greater Zimbabwe. Asi vaizoenda kuhondo, slogan yaizongoramba ichikoti pamberi nehondo. Havana kuteerera, havana kurisei vanga vasikadi kuenda kuhondo, vaiti aiwa dai mawithdrawer. Ndosaka muchiona mawar veterans achiramba achinetsera kuti aiwa komana, hatingatamburi nyika takairwira, takanaiwa. Nesu isisu maboni free, kana pavanopiwa zvikwanisiro hatitsamwa, hatirwadzirwi. Because muhistory takazoonawo dzimwe hondo dzakarwiwa tikaona kuti nyika inosunungurwa sei. Tozviziva izvozvo. Sandoona vamwe vachitinyorera tutsamba kumainbox vachitiudza zvepolitics. Iwe miswa, we are not politicians here. There is no playground and you tell us about politics. Uda kuenda kuelection kupi, kuita meeting muri 5 muri kuiswa mujeri. Rally chaiyo chaiyo you can't, munonyora 10 tsamba muchivharirwa panze. Saka unoenda sei kuelection kwacho? Zvinhu zvinochinja, leadership inochinja. We understand there is resistance to change in both the ruling and the opposition. But inzwaka, tauya zvachose.
We are here to stay. Kana usina kusimbatiza, because isisu kana taakufamba hatarisire kuti ndiwani. Kana kuti wakamboita mukurumbira totarisa kuti uri kufamba nerevolution here. Kana usingafambi nerevolution, kika wena. Hatinei newe. Zimbabwe yakakura, is a big country. Saka hatiudzirwi newe wepamuromo vakangorebesa muromo ungapinjisa miswa. Another thing to know, leadership is well connected more than you think, whether it's leadership from the ruling or from the opposition. They are just phone calls away from each other. Kupesana mune zvematongerwo enyika kusawirirana pamaproposal mamwe anenge aripo patebho. Asi wana wembwa wasvinuri musi umwe hazvimisi revolution kufamba. Isu tikati pamberi nerevolution iwe woti pasinayo handiwe. Tinokupa signal yekuratidza kuti mass iri kuti izvi. Because this revolution we never mobilized the people. It was just announced. Saka tiri kuenda kupi? Uri kumbobvepi? Pane mimwe inonzi mibvunzo nhando. Hausi kuona kuti the country is in danger. Kwatiri kubva ndo kwakakosha. This revolution is grounded on things which we don't want. We don't want abuse of the constitution. We don't want abuse of the people. We don't want poverty. We don't want abuse of state resources. Ndo kwatiri kubva. It's all about what we don't want. We don't want Mnangagwa. We are clear on that. A revolution, we focus on the enemies. Zisopam road. Saa mungaita henyu tumagroups kwenyutu. Chiteererai. Zvatakuda kukuudzai pano. Kuruling kune one way revolution. Ku-opposition kune one way revolution. Saka whoever kana mafunga kubata basa remasi, handle with care. Because all of them, they report to us. Hakuchisina munhu hauchati uyu munhu wemunhu. Ndo mamirire, ndo situation iri muZimbabwe. So if you pray and close both eyes pachako, uchifungidzira kuti situation ichiri mamirira yakaita zvinhu zvachinja, taakachinja mitemo. Information comes to us. Muchingopedza kuita meeting ruling, information yasvika. Muchipedza kuita meeting opposition, information yasvika. So in a revolution there is no secrets. Because vanhu vari kuziva zvavasiri kuda. Kana tapedza nezvatisiri kuda, ndo patichazoona kuti tiri kudei. So vamwe vamunofungidzira kuti tinoshoropodza, aiwa, tine ukama hwakasimba at a certain level. Kana taakubata basa rerevolution, patichazosvika tapedza mabasa
taakuda watiri kuda zvimwe mazita iwayo they will also be included. Saka haikona kuda kuti mhanyisa tiri kutaura zvatisiri kuda izvezvi, what we don't want. That's our focus point. Hatidi mvura yakasviba, hatidi kuishaya mvura yacho, hatidi kushaya magetsi, hatidi kushaya mabasa, ndo zvatisingadi. Hatidi kushaya chikoro, hatidi madofo, that's what we don't want. Hatidi Mnangagwa nekuti ndiye ari kuunza zvese zvatisiri kuda. Saka hatisi kuda system yacho. Hatidi, we don't want. Saka kurevolution we are very clear, hatine zvatisingadi. Saka ikona kuti bvunza kuti saka muri kudei, tine zvatisingadi. Saka revolution haisi yekuisa munhu pachigaro. Imimi ndimi mune ma-illusions. Saka ndakaona message yakaiswa nema-admins nezuro vanzi wasari wakasiyana nekuti pamberi newachiwenga, pamberi nawo handina kuona kuti yakabva kunani. Asi chigananda chinonyora zvinhu zvakadai, miswa, pinda murevolution, famba nemasi. Wednesday we are going down to our revolutionary groups. Ma-admins tichavaudza kuti tichafamba sei. I think tichatsvaga only 3 platforms dzamunopinda ndo patichakurukura because magroups acho akawanda. So we'll see 3 platforms. Maybe tichashandisa Zim Revolution 1, toshandisa Harare province, toshandisa kana kuti Manicaland province or Bulawayo Midlands province. We'll see kuti tichashandisa which provinces. Totofamba takadaro. Tisati taenda kugroup iroro tichaita reshare malinks kuitira kuti vanenge vaine mibvunzo nema contributions motipa tozvinyora pasi, tozozvibatanidza, tozvitsanangura kuti mbasi inzwisise. The revolution is all about what we don't want. The revolution haina watiri kuda kuisa pachigaro, tine watiri kuda kubvisa. Watoisa vanhu pachigaro election kuvota majority rule, zvido zvevanhu. Asi kana muchinyimwa mikana yekuita izvozvo, tinofamba tese nerevolution takabata ipapo. Ukanzwa asiri kufamba nerevolution chigananda. Even ko-opposition ikoko kune opposition for ED futi, wana Sapatina. Saka musafungidzira kuti hatizvizivi. Kana tati miswai chekutiita hapana, because munotomiswa chete nenhau yekuti tiri kumberi kwenyu. Revolution yafamba yaenda mamaira, ndo yakatarisirwa nemasi yese. Wari muZimbabwe wakatarisira revolution, wari diaspora wakatarisira revolution, Australia wari kuda revolution, South Africa revolution, Mozambique, Eswatini, Botswana wari kuda revolution. Ndo saka muchinzwa tichifamba nemuimbi unoti tonosangana kuZimbabwe, because we understand kuti vana havasisimo munyika. Iye zvoenda umamisha kuti uyai titambe bhora remabhuza. You struggle to get 111 wasina zvekuita vanouya kuzotamba bhora. Hamusisina mayouth abuda atekeshera kunotsvaga zvekuraramisa mhuri. Vamwe vari kuenda kuti at least regai tinotambura tiri kure kwemaziso evabereki. Saka nyaya yamunoita yekukombita kuti uyu ari kwakati, ari kuita chakati, ini ndakasara kuZimbabwe ndiri kuita chakati. Siyanai nazvo, we are in a struggle, it's time for the revolution. Kana Zimbabwe yanaka, hakuna zvekukombeana, uyu anoita zvaanoda. Vanoda dzimotikari vanenge vachitenga dzavanoda because vane mikana yacho nemari yacho. Anoda Toyota ndiyeyo, anoda Gili ndiyeye.
handiti you see chinenge chinhu chewanhu. We have a crisis in Zimbabwe. Chimirai zvekupanana pressure. Hapana chatinacho. Even kana ukawa nemaRolls and Royce muZimbabwe nemastate yakaema roads iwayo, zvakangofanana nekuti waisa perfume inodhura usina kugeza. Saka you must understand there is always something wrong. Pamberi nerevolution, pasi nezvigananda, tonosangana kuZimbabwe. Tatenda, siyabonga, twalumba.